Right, hello my cousin. A quick video. The last couple of days ndakaita picture. In this picture, ndinongoita zvekuseka. Ndakanyora zita raPokelo. Picture iri panapa irape. Saka ndanyora zita raPokelo anditi. Ndikutoti ndiri kuseka anditi. Few moments later, ndakaona Miss Koji. Namba yachaita kunge kuZimbabwe. Ndakanyatsotarisa namba ndakaona namba irichi Econet. Ndakati andiani ari kundifonera namba yake isiri mufoni mangu. Saka ndambogara pamwe ameno vamwe mbuya vatete vasekuru vemukwasha iri vemurora kana kuti ndikabva ndaona kuti no. After some time ndaona kuti imwe futi miss call until my miss call anga 20 ndikati maybe this is something important. Maybe pane someone on a message roof or something like that. Let me answer the call. Ndikudaira phone ndirikunzwa aizve. Aiwa ndini Pokelo ndaona picture yako ndafara sterek. Ndiani? Ndakambofunga kuti ari kuda kundirwa prank kapepe. Ndikati aiwa, you are lying. I need you to prove kuti ndiwe Pokelo. Saka akabva auya pa WhatsApp ndobva aita video call manje. Kwinoswakasha mwana. Varipo vakazara vakati ti. Zvikanzi ndaona tattoo yawanyora chichichi ndaitokufarira kubva kudhara chichichi. Ndakashokwa musiwe. Ndikati you know what, I'm married. Ring yeuyona ndakanyatsokuratidza ring yangu ndikati inini I'm married. I love my wife. I'm faithful to my wedding vows. And in my whole life I've never been with another woman. Like I won't start na Pokelo. Ndakanyatsomudza ndikati no, look, ndakaita whatever I did ndakaita ndichiseka. I was just ndanzi inini I've been your secret admirer for a long time. So ndakamudza ndikati no, I'm married. Let's cut this nonsense. Ndangomudza straight up. You know what? Don't expect anything. Don't expect this to go any further than this actual phone call. Akataura kati no. It doesn't have to end like that. Ndopatanga kumwa message manje. Message after message. Ndikati no. Until ndakatombloka pa WhatsApp. Saka I don't know, people out there vanoziva Pokelo, please tell her to stop calling me. Please tell her to stop sending me my messages. Karamba achidaro I would have to go kumapurisa because there is nothing I can do. Inenge yato harassment. Saka please, whoever anoziva Pokelo, please ndibatsire. Just tell her kuti asiyane ndapota zvangu mungandibatsira. And thanks in advance anyway. And to those people who are married, please chengetedza my marriage vows in you guys. That thing chinonzi marriage chakakosha guys. Chengetedza my marriage vows in you. Haikona kuita zvekuita sleep around muchita masmall house nezvinhu zvakadaro izvi. Munoenda kugenda handiti. Chengetedza my marriage vows in you. I think with this guys ndinoti peace kwamuri mese. Mosara zvakanaka. I love you all.